Yo, salibonani imuli yeZimbabwe. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa pandinoita mudiginyira wekungwavha ma latest pandinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa but kunyanya nyaya dzinenge dzichiitika kuma celebrities edu emuZimbabwe munomu. Nhasi ndiri kuma producers levels ane gunshot rakandirani DJ Tamuka. Dakuratidza humbo nepost yacho mobva maionawo mobva mazokomenta pasapo kuti iri sei maiona sei. Ende ndina mamwe mareaction emamwe mafans angachikomendawo papost yacho iyoyo. Da kuti muzvione zvese kuti ati musasare. Saka chingeri first time yakusvika paZimu Reality ITV usati wasubscribe. Please don't forget to subscribe Zimu Reality ITV. Asi kana uchinge wakasubscribe kudhara aiwa maya ndimo vanhu vanoita kuti ndigare ndakavhura ziso kudaiwo ndigare ndiri muzviraundi zvepasocial media chiona zvinenge zvichiitika kumacelebrities edu. Muzuva ranhasi taona post iyo right nyatsoverenga ipost iyo hanzi namukoma levels vamwe vese vangandikunde zvavo asi mukomana wegweru anoitwa iye DJ Tamuka haandikunde. Zvinenge zvatanga ende panonetsa zveshuwa because vese mahitmakers but levels ari kurama because levels dai vakagadzirawo mahits taitira kuti zveshuwa pari chichi but levels wacho anotobikawo zvinonaka. Levels wacho anobikawo mahits. Saka hamene kuti nyaya yedu chaitonga sei amoti chaverenga mahits here kana tichaita sei kuti chashandisa nzeve ipi chaichaiyo chatibatsira kuti tive nesolution yakaita sei yakanaka panyaya yataura levels unyanza maya ina ndikundi na DJ Tamuka. Saka pane zvimakomenti zvanga zvichipostwa zvakaita zvandikukandakandochi pascreen zvonyatsoziverengai munyatsozvionawo zvimakomenti izvo mobva makomendawo pasapo ondatidzwa mafungiro ako nemaonero ari kuita nyaya iyi kuti arona levels kunzi DJ Tamuka vandikunde ende DJ Tamuka vacho vane huchi vanobika mahits pakaipa mahwambe murambi. Saka ndopost yangada kuvakidzai muzuva nhasi kuti muione asi please don't forget to comment kuti munoretawo sei nyaya yakadaiwo so munoishandisawo sei munoikomendawo sei munoionawo sei nyaya yekuti arona mukoma levels yekuti haakundwi na DJ Tamuka. Tese tinoziva kuti DJ Tamuka itori shumbawo itori mbwerewo zvayo inotobikawo zvinonaka. Saka ngatikomendei pasapo kwachongwanangiwa nevhidhiyo inoyi obva waisa like. My name is DJ Sparks Zimbabwe ndiripo paZimu Reality ITV pandinoita mudiginyira wekungwavha ma latest